Right, guys. So nothing to fara, guys. Thank you very much. Teach Catch family. Thank you very much. Nothing to fara. Good news, guys. Good news, guys. Nothing to fara. Singaite. Thank you, Zimbabwe. Thank you, Teach Catch family. So ndinokutendai singaite. Ndinokutendai singaite kumatima na enyika. Kwese kwa mori vari kuBotswana, Tanzania, South Africa, Mozambique, Zimbabwe, kunzvimbo dzese dzakasiyana ndikukutendai. Thank you very much. Nerudo rwamuinaro rwakomana. Nhasi tine good news. Mufunge pane chirongwa chedu chatiri kuita Mwana anoda kuziva dzinza rake. So guys, Makakosha. Ndosaka ndichigara ndichitaura kuti chirongwa chino ichi guys achisi chedu te guys iswe tichika chikunoku. Imimi ndimi tichika chacho. Ndinofara hangu kuri sei kwamuri. Kuno kuri nani ndiani zia? Mukutaura na Linda. Linda yani? Linda Zimbango. Alright. Andisi. Yangu iri pakuti ndiri kutsvaga baba vangu vanonzi Tafirei nyika mugweni. Alright, iwe unobva kupi kumusha? Kumusha kwangu inini kunonzi, kumusha kwa baba vangu ndekwa Murambinda, kunonzi kwa Mugweni. Mama vangu vanobva kuBhohera ikoko futi, kwa Nyashanu, kwa Ziriru uko vainzi Stiwe Zimbango. Vainzi Stiwe yani? Stiwe Zimbango. Hauna kumborafika uri mwana wangu chaiye? Maziwa? Ndazvinzwa. Uri mwana wangu chaiye, ndopa ndichida kuzipa papo chete. Ndafara hangu kutaura nemi. Uri kupi mwanangu? Apa ndiri muHarare izvezvi. Uri paapu here upuwe nhamba dzangu naivavo tikutaura tese mwanangu? PaWhatsApp ndiripo. Uwa nhamba dzangu naivavo. Aiwa ndinotenda mukoma wangu. Yes, ndiri kukunzwai. Misodzi yangu yabva yabuda mufunge. Aiwa, don't worry, ndiri kuuyako mangwana makuseni ikoko. Aiwa ndinotenda mukoma, ndenge ndiriko. Saka ndichakupai nhamba dzababa motaurana. Mwana wenyu kababa? Mwana wangu chaiye akana kubonyetera chaizvo ndozvadandira ataura exactly as it is. Handitika? Ndaitomutsvaka one mazito matsvuku. Shame. Aiwa ndinotenda baba, saka kana tichinge takuuya ikokoko ndichatomuperekedza nemi ndobva ndatokuona iwo. Torai nhamba dzangu dzepahapo. Iwewe neni tine basa rekuti mwana azive dzinza rake. Guys, Makakosha imimi. So nhasi ndiri kuti chii? Nhasi ndiri kuti inini tine hanzvadzi yedu iri kufara singaite. Hanzvadzi yedu ndofunga kana kune wakamboona post yatakaposta ndichiti nhasi ndiri kuno kuStone Ridge ndine hanzvadzi yangu iri kutsvaga baba vake vanonzi Tafirei nyika mugweni, vanobva kuBhohera, vanobva kwaMurambinda uko. Ndofunga makaiona post iyoyo, makaiona video iyoyo. Nhasi tiri kufara kumana hanzvadzi yedu yaona baba wayo. Saka guys, pamunenge magona chimbozviombererei maoko. Zimbabwe Makakosha. Inini ndiri kunzwa kudzirwa Tafirei nyika mugweni ainzi mupurisa akamboshanda paGlenora police station. Ndofunga ndakaisa post iyoyo ndikaona vanhu vakatifonera vakawanda, wakati kunoko kuwariko waMugweni, wakati kuno wari Mugweni. Tabva tazosvika chaipo pavari guys. Chirongwa ichi hachisi chekutamba nacho, muri kuzwa here guys? Chirongwa ichi chitori chirongwa chiri kuita kuti hama nehama vasangane. Saka guys, ndiri kuti this time tiri kufamba netheme yedu yekuti Operation Mwana ngazive dzinza rake. Iwewe neni tine basa iwewe. Mwana kudzinza rekwake. This time tiri ku Operation Mwana kudzinza rekwake. Wana mama, taurirai vana kuti dzinza rako nderipi. This time tiri kuti isisu mwana kudzinza rake. Guys, ndiri kukutendai, so thank you very much.
nekudadisa kwamaita mwana aziva dzinza rake. So ndofunga ndaita kona baba wacho ndikaita kone mwana ndikavasanganisa zvabva zvandonyatsa kuti keche. Alright, unipe kuseverere. Alright. Regai kana tapedza koyo indokufonerai mondipa nhamba dzepapo baba. Alright, kana aipewo dzake iye naika. Munhu anokupai dzake. Mwana wangu chaiya zvisina kana zokumbotsvakirizaiwa. Izvozvo zvaataura ndeo exactly zvandandiri kutsvaka zvandandiri kuda. Ndinotenda baba aiwa maita basa. Tatenda hedu. Mazvita ndichakupai nhamba dzenyu motaura naye. Okay. Ndatenda baba. Maita basa mukoma wangu. Alright atete aiwa ndichauya kuma. Yano? Taura. Mati? Ndikunzwa Mati. Ndiri kuda kuti ndigotaura newe. Nhasi chaiye mwanangu. Ndinotaura nemi. Okay mwanangu, saka kwarari urikitei? Ndozotaura nemi pafoni, pandiri pacho pane mhepa. Ndinomupa foni baba mozotaura naye. Okay, maita baba. Alright baba. Oshora pakadaro. Iwe oshora akati baba atapisi pamutare apo. Zvikanzi oshora. Saka guys, so nhasi ndiri kufara. Thank you guys. Ndati nhasi rega ndingotore mukana wekukutendai nebasa ramuri kubata. Chirongwa chisi chedu tega. Nemiwo muri pabasa. Nemiwo muri pabasa. Let's go guys. Handei mukangoona tikatora post yatiri kuisa pamhepo. Kana uchingoziva kuti munhu ari kutaurwa uyu unomuziva, tirumewo nzeve mwana azive dzinza rake. Tiri kuita challenge yana amai vari kuoma moyo, vari kutadza kutaurira mwana kuti baba wako ndiani. Izvozvo zvega zvinoita kuti paite mhonga mupopoto mutadze kuwirirana nevana mudzimba. Saka guys, tafire nyika mugweni wekubhowera. Tavaona baba wedu tinge tichitsvaga mwana akuziva dzinza rake. So zvikafamba zvakanaka tichavaperekedzawo futi ndenge ndiri pasaidi tichienda ikoko tosvika tonzwa zvakamira sei tombokurukuroona baba hazvinakidze here. Ndangoti nditende guys. Thank you very much. Unomukana ndewekuti iwewe kana uchitsvaga dzinza rako manje, teerera chirongwa chinoichi, follower, subscribe YouTube channel yedu Teach Catch MTV, subscribe kuitira kuti patinoposta isisu pane kabhero kanouya pafoni pako kanoti nginde kanoratidza kuti Teach Catch yaposta chinhu. Zvinodaro here hama yako, unotodaro uchitomutsvagawo. Saka tiri kuti ngatifarire kuona chirongwa chedu mwana ngazive dzinza rake. This time timu yedu tiri kufamba nayo operation mwana kudzinza rekwake. Thank you Teach Catch, ndokutendai guys, ndikufara. Kana tichiita zvinhu zviri kuoneka zvinoratidza kuti aiwa tiri kukura, tiri kuenda kumberi, ende iwewe neni tine basa rekuti mwana anga achiziva dzinza rake. Thank you guys. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Mazvita, makakosha, makanyanya, nyanyesti. So Mwana anoda kuziva dzinza rake. Mwana anoda kuziva baba vake. Ndomuona kupi Mwari ndibatsirewo. Misodzi yangu ichapukutwa nani? Taishungudza Yuraya daingakafa kare. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva.